Muri yeZimbabwe zita ndonzi Sylvester Tafumanei sekuziva kwamaita tinodzifambira yatafambira nhasi aiwa ndoye zviri kuitika kwamazuva ano zvanga zviri kuitika. Munhu wese anga ari kungotaura nenyaya yebhora ari pano bhora ko zvakamira sei kwasha handikwanise kukona ndichiona bhora asi kune vamwe vanhu vakanga variona kare bhora risati ratambwa. Ndauya panapa ndiri kuWaterfalls nhasi uno ndina Pastor Muchefa vandavinga inini nekuda kwezvandakaona papage yavo nemakamwe kavidhio kaitenderera so saka ndinozoona kuti ichokwadi here ndivo here munhu yariko here lakira ndakaita ndokuti papane phone number chibva ndavafonera. Aiwa rega ndivachingamidze muchirongwa pano paSly Media TV. Kekutanga munhu waMwari makadi tinokugamuchirai baba. Ndinoitwa Pastor H Muchefa veRekFem Ministries. Rekfem zvinoreva kuti chii baba? Redeemed Christian Fellowship Ministries International. Ushumiri watakadanwa naMwari. I think nezvitane almost like 9 years tatanga basa irori. I think vazhinji vatinzwa tichibetserana nevanhu tichinamata nevanhu vanhu vachitiwa zvakanaka naMwari. So pano pamasvika ndo pamuzinda wedu pa 745 muna Forbes Road pedyo nemashops epaUplands tiri muno muguta reHarare. Ndimi here muri pavidhio muchitaura nenyaya yekuti vanhu veArgentina vachachema? Ndini baba. Ndini ndaitaura. Mwari vakange vataura kuti Argentina. I think mukaona pavidhio iyoyo pane zvakawanda zvakataurwa. Ndakataura extra time. Makataura extra time. Ndakataura kuti Messi pabhora riri kutambwa iri haasi kumboona chinhu. I think takataura zvinhu zvakawanda. Kune vamwe vanhu ndakatoudza nescoreline yacho kuti ichangoita 1-0. Ndina driver wangu webhazi amene akazoenda kunoitwa zviya zvekubeja amene zvavaita ukoko patakatovaudza kuti it's 1-0. Yes. Nice manirana. Yes. Tikuona final World Cup. Yes. Yes, kama mshikiliza kana batikuona final cup. Argentina versus Spain. Right, Spain ni kule na sisi Mungu. Argentina iko ni na sisi Mungu. Ini chakandishamisa ndechekuti isusu tinotoziva kutoti zvinenge zvekubheja izvi kana kuti kutaura zvebhora isusu tinenge tichiti isusu vemunyika tinenge tichiti makagesa. Ndo kufunga kune kushita vanhu. But sometimes inonzi prophecy Mwari vanogona kungotaura wozvinzwa zvichipinda mauri kana kunzwa voice kana kunzwa something chinouya pauri. Zvimwe zvacho zvandinoita kuchechi ndinogona kutaura ndapedza kuzvitaura ndotadza kuziva kuti zvakataura ndezvipi. Kotozototi vanhu vanenge vari padhuze neni vanozotaura kuti makataura zvakati. Chazoita ndiuye kwamuri ndechenyaya yeaccuracy yezvandakaona papasina hapo scoreline asi makataura kuti vachachema ndobva mataura zveextra time ndobva mataura futi nyaya yekuti Messi hana chaachaona because Messi anosiita maassists anosiita ma-statistics yekuti nhasi paanga aripo iye ndiye azoita kuti zvizokohwa zvizoita ende zvechokwadi haana chaakaona. So kubva kwandaita kubhindura ndichiuya kuno kuHarare ndafambira nyaya yekuti ndotaura munhu ichokwadi rega kuti kavidhio kari kungotendererawo. Ivhidhio riri kutenderera ndo zvakatoitika izvozvo. I think zvimwe zvacho hazvina kuzonyatsotorwa zvakanaka mukatarisa. Ndaanda kutobuda netimu yandinofamba nayo. Tatoti tapedza service vanotora mavidhio kuchechi vamwe vanga vatopeta tingatoti vatopeta zvirauro takutofamba tichitoenda ndo patakatongozvitaura muchechi kuti nhasi manheru anaya tichanoona final yeWorld Cup zvakadai ndo zvichaitika ende zvakabva zvaitika seizvozvo ndakazike kutanga
akazi kekutanga mukaenda paTikTok pedu pakatambwa AFCON yegore rineri tisati kusvika kumafinal ndanatoposta kuti Senegal ndiri kutora AFCON. Mfundisi iripo paTikTok ndakatozvitaura final yachizara ine date zviritoripo date rekuti final isati yatambwa mama tochiposta ndakatotaura kuti Senegal ndio iri kutora nekuti vanhu vari kuti mimi mafundisi mimi maprofita muri kuzonotaura bhora ratopera mubva mati ndanga ndataura kudhara jekesai ipa pakamira sei munozvikanda sei kuvanhu zisati bhora risati ratambwa. ndosaka muchiona kuti iyi yakataurwa pajekerere vanhu kereke yese yakazara kuti bhora ratakunosangana naro iri reworld cup richafamba rakadai muchechi mune vanhu takaitaura muchechi mune vanhu risati ratambwa saka vhidhio makariposta here risati ratambwa. vanoita maediting vakazoita maediting manheru I think rakazotopostwa atoo manheru bhozi takazvitaura same day racho iroro saka munoziva kuti sometimes vanozoita zvemedia nechi vanozoda time yekuti vadini patanga tatozvitaura but iri reAFCON iri rekuti Senegal takatozvitaura pachitori nenguva kuti Senegal ndo iri kutora AFCON. ndisati ndaenda kunyaya yandaona zvakanyorwa pamotikari penyapa yenyaya yedeliverance kune vanhu vanopikisa kuti chiprofita hakuna munotiwo kudii muchidimba asina kuti murevesa ndizvozvo. Kune vamwe vanhu vachiri kufunga kuti Mwari aitaura kare nanhasi Mwari achiri kutaura tiri kunzwanana zvakanaka. Dzangofungwa dzevanhu dzekuti vanokufunga kuti Mwari vanotaura zvakadai kana Mwari vataura chavataura but kuno kuchechi kuno handiyo nyaya hombe zvayo. Nyaya hombe yatinenge tichida ndeyekuti vanhu vasunungurwe naMwari, vanhu vadzikirwe naMwari kubva kumatambudziko akasiyana-siyana. But chatinenge tichida ndechekuti kuti vazive kuti aiwa uyu muranda waMwari, Mwari kana vataura tinozvipa kuvanhu. Kana Mwari vakataura kuti kuchada mafloods tinozvitaura, kana Mwari vataura zvavakataura tinozvitaura. Ngatichindai panyaya yedeliverance. Munoiti chiprophetic and deliverance ministry. Ndizvozvo. Ndezvipi zviri kuitwa naMwari? Tataura zveprophetic, tauda kuchitaura zvedeliverance. Imimi ndakazoona pabasa renyu riri paFacebook page muchitaura nemwana kana kuti mukadzi wandakaita interview inini kubva kwake ndakazomutsvaga ndakamushaya ndaingonzi aenda kunobatsirwa. Mukadzi akanga aine mazamu akanga achireba achiteedza nemiri wake akanga akupfuura mabvi. Ndakazoona apora. Regai ndisati ndaenda panyaya anga imauyo pana panasi mambotora nguva yakareba makandimirira kuti ndikuonei. Pana mai vabuda muno vabva kunonzi anzi kumaJingzhou kuChinhoi. I think vazhinji vanokuziva. So mai vavanga vachitaura vachiti pane munhu akauya achikumbira kiti pamba tikamunyima. Hapana mbotora 2 days kitsi 3 dzakabva dzashayikwa. Dzakaita almost like 1 month kiti dzanga dzisingawanikwe. So dzakabva dzadzoka kiti dzese dziri 3. But padzakadzoka pamba panozomba nerugare. Vana vari kungorwara. Pamba pasi kurarika. Pamba pari kuita mashiripiti asingaitiki. Ende iye akakumbira kiti yeye ari kutaura kuti amusati matanga. Ndo mai vatobuda ivava zvokuti vabuda iburitoripo pana ndakamira vanhu vachipinda vachibuda ndauzocherechedza zvangu asi ndaona madzimai nevarume vachipinda. Kunoku kuchechi kunoku ndakati nhai Mwari vanhu vari kunyanya kuuya kunoku ndo vanenge vachinzi vapirirwa netariro, vaenda kuzvipatara, vaenda kwese zvaramba, ndo vandiri kuona vachiuya pano. So takuenda panyaya yemudzimai yeye I think yakatendera kwese yakabuda nematv matv manewspaper yemukadzi akanga areba mazamu ake kusvikira mumabvi. Mazamu aya aita akaputika. Rimwe racho 1 raibudisa almost like 5 liters zeropa, rimwe racho raibudisa 5 liters zeropa. Murume akanga atiza ende vakaenda kwese zvakaramba. Ndakasvika kwa murume wacho atiza makatomboendawo kumba kwavo chaiko mukanoita interview naye. Pandakazomutsvaga akazonzi kune vari kumubatsira. Ndazoziva nhasi kuti anga ari kuno kwenyu kuno, aitogara kuno kuguest house. Vakaita mazuva vari kuno because ivo ndakavateti aiwa nenyaya yekuti dambudziko renyu rakakura handikutenderei kuti mudzokere. Vamboona zviya zvekuti munhu akaenda kuchipatara zvikanzi BP yako yakakwira madhokota dzanotaura kuti hauchadzokera. Vanokutitena ivavo. Ivo havana kuuya vakagadzirira.
vakauya vachiti aiwa tiri kungoenda tobva tadzokera ini ndikataura kuti munofanira kugara mubve pano nyaya yenyadini yapera. Atichipinda panyaya iyoyo. So vachibva panapo mazamu yanga asikachabudi ropa. Mazamu iwo akadzokedzana. I think vanoona video pa Facebook vanozviona. Ndinovaratidza. Tapedza kudaro tikazoti chiti pai namba dzemurume takazofonera murume tikadini vakauya sefamily tikavayananisa murume akatiza uya right now ari kugara nemudzimai yeye. Vari vese. Ngatichienda panyaya yekuti chii chaikudza mazamu. Kuya kuroyiwa kwanga vakaitwa kuya. Ndosaka muchiona kuti even kumadoctors kwese kwavaenda hakuna chaibatwa. Vanhu vaitoshamisika nezvaitika. Ushereketwa neuroyi. Nyaya yenyu takaizwa mumanewspaper, pasocial media, papi vachitsvaga rubetsero pamusoro pasisi vedu vauya pano vane dambudziko ravainaro. So dambudziko rakatanga rini mama? Dambudziko rakatanga tongoti ane 22 years. Ndopa rakatanga. Ndopa zvakatanga. Kungotanga kuzvimba. Kungotanga mazambu rakangotanga kukura 1 riri 1. Parazosvika kutokura rimwe kusina kana chinhu. Ndipo parakazoti rimwe racho rabva ratibuda rimwe. Kubuda waraita kana mwedzi mumwe chete waitoona zvikutoenda kusvika nhasi ane 36 years. Ane 36 years. Ane 36. So anenge achidiniko anorwadza here mazamu aya? Mazamu anorwadza pane nguva yekuti akone kutosumuka. Sumudzwa kumugezesa. Achimurwadza. Kana abva azvimba. Kuti akarembera chibhora chiri kuzasi ichi ndicho chinobva chazvimba. Choputika. Panoputika angoisa 5 liters yeropa. 5 liters? 5 liters. Pazamu 1 chete? Pazamu 1 chete. Panobuda 5 liters? Ndo zvanenge achiita? So zvinhu zviri kuitika kwese kwamaenda hakuna chafamba? Tatendera tatoneta tangoti ndizvani ndizvozvo ndizvanga takutoita. Ndanichinzwa kuti havarare vachirwadzirwa nezvese zviri kuitika. Zvese zvakaoma. Achikura zuva rega rega. Anokura everyday. Saka isa hatisi kuzoona kuti achasvika kupi. Prayer atiri kuita pano ndeyekuti Mwari vakurangarirei kuti zvakaitwa kwavari zvipere. Mbega munasozviona kuti izvi hazvisi normal. Prayer yedu ndeyekuti tinamate kuti mazamu iwaya asaramba achikura. Ndo munamato wedu. Chechipiri ropa riri kubuda iro mazamu ira kuti 5 liters mazamu rimwe nerimwe. Tiri kunamata kuti Mwari vaite kuti zvipere zvachose. Chechitatu tiri kunamatira kuti pain yavari kusangana nayo ipere zvachose. So ndo pane munamato wedu ndofunga manzwa maredhiyo matv pakasiyana siyana tasangana nevanhu vakawanda vane matambudziko amwe anotopfuura amuri kuona iwayo vanhu vanochitwa zvakadini zvakanaka. Ndaandichinzwa kuti mune vana vaminavo vana ivavo vari kumboyamwa here mazamu iwayo? Havayamwe. Kubva muchitobereka mwana kudai havayamwe. Alright, iko kuchipatara vari kuti chii? Vanototi musayamwise mwana here kana kuti? Vanenge vachiyamwa ropa. So vana vangani? Ino nzvimbo yamauya yeRekfe Ministries tinotenda kuti Mwari avakundikani zvinoita zvakanaka. Tinotenda munhu waMwari. So tichatombogara nemi tichigara paguest house yedu tichiita maprayers nguva nenguva nemi kuti pamunosumuka muchibva padunhu rino kana muchibva kuguest house yedu makudzokera munzvimbo yenyu zvinhu zvinofanira kunge zvaita zvakanaka. Tinotenda takaita munamato navo ende tiri kupfuura mberi chinamata navo. Ndava toda kuti Mwari angovaitirawo zvakanaka mukati muupenyu hwavo. Nhasi marara sei? Narara zviri nani. Marara zviri nani. Mama varara sei nhasi? Ndasanga chiti havasi kunyanya kundiremera zvaanosimboita mazuva ose. Zvaanosimboita mazuva ose. Tiri kutransferya mazamu akaiswa iwaya. Kana ari murume ngaambere mazamu iwaya. Kana ari mukadzi ngaambere mazamu iwaya. Hakuna chirwere chakadaro. Kuroyiwa, kushandiswa nezvidhoma zvevanhu. Saka ropa ramunenge muchiona richibuda riya
tiri kuzwanana zvakanaka. Mazamu iwayo aachakurizva chose. Mazamu iwayo aachavaremuruzva chose. Ai, kufara zuva ranhasi ndakauya pano ndakaremerwa zingaite zichitoti handifunga kuti zvinoitika zvichataura muranda waMwari, asi ndoda kutenda zuva ranhasi, ndoda kutenda muranda waMwari wenzvimbo iyi, ndoda kutenda nekufaro wakanyanyisa muninda wangu uyu. Vanhu vaMwari ndakafamba hapana chaibatsirika, asi ipo zvinezvi muranda waMwari akadhikleya akati hapana mazamu achazvimba zvakare, hapana ropa richabuda zvakare, hapana kureverwa kwemazamu kuchaitika zvakare. Ipo zvinezvi muninda wangu, ipo zvinezvi taireva mazamu ake nhasi akatokwanisa kusumudzika. yakabuda manewspaper yakabuda patunotatu angatosura yesti mazamu mazamu achiita kazvinga 1 zamu iri rinobuda 5 liters yeropa, rimwe racho futi rinobuda 5 liters yeropa. Zvino akazorebuka matairi mazamu aya haana munhu waMwari vakambozorwazirwa here, haana kuzomborwara, akazorozviba here, haana kuzozviba. chinopapo chikondera kuna Jesu. Andorogona yati mazamu achiro zvine zvakatosimuka ridenga ine. Otaitaura achibva kumana panopera 2 years. Ukaona mazamu achikura almost like kuda so. Ni 1 year. Kwa panozotora 2 years. Chii, anibaliso. Bani ngazvaitaura pale. Kuti vakadati kuti vasakure. Atotsvaga pasi. Vakadati vasuke. Atopasi. Baba, mari ngavakuitei zvakanaka. Ndimauya netsvaka deka ino pano. Dzakasimba. Chaizvo wemuchechi muno nekubatsirwa kwakaita mudzimai wangu ndinopaa kwazvo. Mwari ngaakukomborerei. Kubatsirwa kwakaita mudzimai wangu aya ndinozvitenda kwazvo. Mune vana vangani vemudzimai uyu? Mune vana vangani? Mune vana vangani? Ndine vana vaviri. Muri kushura kuti vana vangani muhupenyu nemudzimai uyu? Vakwana ivavo vana vangu ivavo ndepona Mwari ivavo. Unoziva kuti kunonzi kunyadzisa muvengi. Kunonzi kunyadzisa muvengi baba. Munofanira kupamba vamwe vana vaviri zvekare. Handiyo nyaya yega. Vanoenda paFacebook page pedu vanoona futi mumwe murume akatora mukadzi wemunhu akagadzirwa kudaro, nhengo yake yesikarudzi yakadisappear, pakasara pane ronda, pane gomba. Endai paFacebook page yedu munoiona. Akauya pada pasingafambi, akaita kusumudzwa kupinda muno muofisi, but vanoona vhidhiyo iroro akabuda muofisi muno akufamba ega achienda. Asamboya akatakura. Akauya akatakura. Right now mupenyu, right now ari kufamba, right now ari right. Mune imwe yandakaona zvekare yekudomboshava handinatsozivisawo chii chaitika. Munganditsanangurira pamwe hamhino kana makaita nyaya dzakawanda, asi kudomboshava pane zvaitika mune imwe family futi. Ndizvozvo. Chii chaitika kudomboshava? Vana family yaya yakasangana nedambudziko rezvidhoma rekuti manheru ega ega pavanonobika chikafu paya vakuda kunopakura sadza, vaingoona sadza iroro richidirwa ivhu, but vakatarisa pakatenderedza kudai so vanga vasingaoni kuti ivhu racho rikubva kupi. Vakabika anything chavabika chaidirwa ivhu. So dambudziko rakange rapo nderekuti even vakada kuenda kuma next door zvakagumisa zvakutera. So takatozosumuka tikaenda kudomboshava ukoko, tikasvika utungamiri hwekudomboshava waivepo.
kunonzi kwa Molifere kana sikakanganisi ndo kwatakaenda ndakatonosvika panzvimbo ipapo. I think video ichiri pa Facebook page pedu. Tanosvika ipapo tikatanga apakaita hondo ende chaka chakutyisa manje ndechekuti vanhu vakange vakurwa nemigoti nemafoshoro pamba ipapo. Makasvika imimi zvaitoitika tichiona netimu yandifamba nayo tikatanga kuita munamato tichitenderera pamba tikanamata mumba kusvikira zvinhu zvese zvati mbombo neutungamiri hwekudomboshava vakaona kuti panapa ende vanhu vaya kuti vazoziva nezvedu vakange vatsvaga rubetsero kuredhiyo. So ndo pakazopiwa mafoni namba nevanhu vanombonzwa nezvedu kusvikira vazodini vazouya kuno tikati aiwa regai tichienda panzvimbo tichinobetserana nemi. Ndinodzokera zvishoma shoma ndozodzoka kune prophetic. Pane here vamwe vanhu kunze kwebhora vamakaprofita zvichazoitika muupenyu hwavo ivo vaine kutenda kushoma asi pari zvine zvavakutodzoka vachiti baba paya pamainditaurira ndaitofunga kuti muri kurasika njere ndimi variko eva vakawanda. Nhonga imwe chete wamunoti uyu akasumudzwa naMwari zvinhu zvakamuomera asi Mwari akaprofita zvinhu zvichaitika muupenyu hwake kana tisingatori nyaya yekuti akabudirira. Maona panapa tine mabhazi atinawo panapa. Mabhazi amaona aya haazi makombi mabhazi mahombe. But the first bhazi randakaita rakatengwa nemunhu ari kuCape Town right now. Akatouya kuno ari nothing. Ndikamuudza kuti in the next 6 months pane breakthrough iri kuitika. Tori pakati peservice ndakaona richimiswa panze ndichitoparidza muchechi kwakubva atouya nemapepa nebhuku zvikanzi munhu waMwari handisandamboona zvakadaro. Mukaenda even vari kuita zvemine zvegold even Sunday yatatobva iyi yataitaura zveworld cup pane murume akanga ari kuchechi ndakaenda naye kumaini yake kukadomawo ndikanosvika ndikataura kuti apa ndo pane mari apa ndo pane mari apa ndo mari ndakataura nzvimbo 3 tichingobva ukoko language yavo munoziva vanhu matauriro anoita hanzi munhu waMwari kwakaputika mari ende pandakataura ipapo ndo pakaitika breakthrough. Hapana chaifamba. So Mwari vane matauriro avo. So even tiri kuchechi kana Mwari vataura kuti uyu munhu ane dambudziko rake ende mudzi wedambudziko rake kubva pakati tinomuudza kuti aiwa zviri kubva pakati. Iyo Sunday yatabva iyo ndanga ndina mufundisi wakabva kuZaka. Iyo Sunday yatabva iyo ndina mufundisi wekuZaka. Vakauya ndimufundisi wechidzimai. Tikavanamatira kuchechi. Tavanamatira ndikati aiwa dambudziko renyira muri kuona panapa iyi. Handichachikukuudzai. Idambudziko riri kukonzerwa nemurume wenyu. Ende murume wenyu ari kushandisa vana venyu vasikana vatatu. Ane zvainazvo. Iri Sunday yatakanamata vari kuZaka baba ivavo hanzi vakavata vachikwira nekudzika neimba yese kusvikira na4 vakazovata kuma5. So Sunday yatabva iye yatataura zvebhora iye mufundisi vaiveko mufundisi wechikuru mudzimai iye vaitaura ichiti munhu waMwari for the past 1 week ndiri kuno kuHarare muchindinamatira kudai zviri kunzi kumusha uku akunomira zvakanaka. Ende ndakavabvunza ndiri muchechi kwete kuchi muchechi yakazara vanhu ndikati mama ari kukonzera dambudziko ndibaba. Imi munoenda here kuchechi munomufundisi kwangu but munotenda here muback to center. Ndikanzi ndinotenda ndikati ndakuita back to center. The same Sunday iyo ndakaita back to center kuna mufundisi wavo baba vakasangana nazvo vakaita 1 week vachifamba vachitenderera vachikwira nekudzika. Vakazoreurira here vakabatsirika here vachichima. Iyo Sunday yatabva iyi ndakavaudza kuti taakuvasunungura. Taakuvasunungura. Vakauya nemhuri yavo ende pamberi pevanhu hatingataure zvakawanda. Mayamega madhoktors anotaura zvakawanda pamusoro peurwere hwamuinawo but ndikukunamatira kuti Mwari ngavakuporesei pano nekuti mauya pano for the first time. Ndiri kunamatira munhu ari panapa akanokorwa tsoka akaroyewa kuti masikati ano chirwere ichi sekuti disappear kuita mayaro nechirwere chekuraurika chidisappear zvako vaizvikana chesho free wese akakurorai vazvizogedorezi chisodzana kubhaka for what ati use but
Vamos assim, vamos assim, vamos assim. Pashina Razela. Nunca na culpa. Como é que você consegue? Tire para. Mapera. Chega na 200. Mana é baba maranga. Vari kumbaria baba. Panya kai. Pashina Razela. Shara hizi. So muchiona baba zvinhu zvese zvichiitika izvi handi zvinhu zvese zvatinoisa pafacebook. Ndava munoona kuti nzvimbo ine iri kusvika vanhu vakawanda vanoremekedzeka vakasiyana siyana, vamwe vachechi vamwe vachii. So sometimes zvimwe zvangofanana nezvibhora izvi. Kune zvimwe zvinhu zvatinotaura but hatisi pasocial media. But isusu chinangwa chedu ndechekuti tibetserane nevanhu. Haizi nyaya yebhora, haizi nyaya yechii. But kana Mwari vataura zvavataura, tinogona kungopfuura nepo chingotaura kuti Mwari vati zvakati. Alright, vanhu ndiani wamuri kukoka imimi kuti huya kuno kuwaterfalls umbotesta kana kuti umbonzwa Mwari watinonamata ari kunoko ayambutsa vanhu vatiri kuona vazara muchechi menyu vesa. Ushumiri hunoyu vazhinji vatinoti aiwa ngavauye vaiti zvakanaka naMwari, vanhu vari kusangana nematambudziko mukati meupenyu. Aya matambudziko atiri kutaura kuti ari spiritual. Endai paFacebook page yedu muchaona vamwe vaiuya vachirwara nepfungwa. I think pane imwe video, I think yafamba iyo video yato kuma 124,000 UA, 1000 ningiri views. Murume akauya akachekeka kudai so. Zviya zvokuti maitoona kuti murume akachekeka kumeso achirwara nepfungwa. Airova vanhu. Angari violent. But muofisi muno paakapinda ndakati musunungurei. Hama dzikatanga kududuza kuti ticharowa. Tikamunamatira akabuda panapa atonomo ato right. Muri kuona zvakaita ruoko izvi. Akauya akasungwa. Tarisai zvese izvi. Anga ari violent. Achirwisa vanhu. Vavengu vanonwana muri kuona vanoziva hondo yakaitika nezuro. Violent. Asikabatiki. Chekeka kwese kwakaita. Easy. Tarisai. God. That devil is in. Achirwara nepfungwa. Yes, Baba. But the first miracle yakauta musi Friday. Yakauya. Masikazivi kuti vari ari kupi. Easy, Baba. Vauya for one-on-one. Tichivanamatira vari kuofisi. Ndopa vakareceiva call. Vari pachechi. Kuti mukomana ari kunzi ari kuchivhu. Ndikati chienda kuchivhu kwacho munouya naye. Vachiuya akasingatarisiki mukomana ari papa. Vauya vakazara vari panze vane mota dzavaive nazo. Tiri kutwanana zvakanaka. Ndikati tiri kunamata naye nekuti anofanirwa kubva panapa achi right anoma. Kavanamatira kekutanga ndikamboti chiendai panze kudonogara panze. Amene dzimwe hama dzakazouya, dzimwe hama dzauya komba dzatanga kupopota dziri pachechi dzikadraw attention yevanhu. Zvikanzi tida kuti abve panapa toda kuenda naye kumasoro. Matimba vanhu vanenge vakuitirei zvakanaka. Tinotenda zvikuru. Vakasvika namatira mukomana vakati rai chibaba nebasa ramauya naro pano asi ndakuda kuti kupedzisira basa iri mufambe zvakanaka. Tondoita baba panoda kusunungura mukomana. Ndakatora sekuti kutamba nekuti ndaitotya kuti shuwa here dambudziko rinopera, asi ndakatenda kuna Mwari kuti dambudziko rakapera. Ndakabva nemukomana asunungurwa kuenda naye kumba.
ndasvika kumba ndakanga ndakabata ruoko ndikafunga kuti achapinda mumota asi atakafamba zvakanaka tikakwira mota tikasvika pamba tikavata naye ari papedyo neni achindibvunza imwe mubvunzo yakandishamisa kwazvo achitondibvunza kuti ndoda kuti baba ndidzokere kubasa ndinoshanda murungu wangu inini ndoda kuti ndimuone. Asi dambudziko rakadero ndakatanga kufara ndichinzwa nhoroondo dzainditaurira kuti zviri zvazvinhu zviri kujeka zviri kuoneka kwazviri kuenda nako. Tavata tichimuka makuseni ndakahwa ndichibva pamamuka sei ndikatenda kuti ndinhasi makuseni ndikatenda kuti baba tinokutendai tinokukumbirai kuti Mwari akuwedzere mazuva nemakore ezura vakaziva kuchechu vaipa testimony. Ndina truck driver futi aitodriva matruck aibva kuna South Africa achienda kuna DRC chi akatanga ngorwara nepfungwa futi zvekare akauyiswa futi kuno haangari hambura makaka erume aitosungwa necheni chai kudai so but cheni idzo ndakazivisa munhu akatodzokera ato right but mavhidhiyo ese waya atiri kuwaisa kudai so right now zvekare ndine mumwe futi ane imba iri muno muHarare muno pamba pake panga pasingavatiki but iye ari ku-UK. Okay. So takavanamatira tiri ku-UK takavanamatira pafoni tichita deliverance pafoni caretaker ari kuchengeta imba kunoku the same night ratakanamata iroro caretaker akabata zimupuru rakakura kudai so indainamata ndiri muno mota muno muofisi muno ivo ari ku-UK and the same time iyoyo caretaker ari kurova chi mpuru wavo first time yedu takasadaboonana vakangotinzwawo. Saka vanhu vari kunetswawo kuwana munotoona burwa racho iro neimba yacho zviritori pafacebook page pedu. Saka vanhu vari kunetswawo veitwa sei vokushanyirai kupi mumushayi yakatakura tine vana vari kushandiswa nezvikwambo tine vanhu vakabata-bata vari mumusha umu kune vamwe vane pfuma dzaparara. Imagine ndakaita umwe murume aichema panapa aichiti munhu waMwari ndandineimba kuMount Pleasant ndandineimba kuMarlborough ndandineimba kuGlenview ndandineimba 3 ndandine matruck ndandine vana vangu vese vaifamba nemalatest cars but zvakaparara kusvika kugara imba $30 chakasara nacho maphotos chete. Imagine nyaya inorwadza. Akauya panapa ndikati ndakukunamatirai bamunini ndikati anonzi bamunini nhingi ndiani munin'ina wababa venyu zvikanzi ndinhingi ndikati makambomupa mari here zvikanzi ndakamupa ndikati mari iyo yakatorwa vakanoicherera muguva rababa venyu vakakuberekai. So pandaitaura nemurume uyu ndakazoti regai chinamata dhimoni ndakabva rabuda kumukadzi the same zvandakataura zvakabva zvabuda kumukadzi zvikanzi paakandipa mari ndakanoicherera muguva rababa vake so ndakafushira pfuma yake ndosazvo zve zvakadini zvakaparara. So unonyatsoona kuti sometimes vanhu vanogona kuenda kumusha nerudo unosvika woti nabamunini ndakupai mari yechigayo ndakupai ichi hauzivi mwoyo womunhu. Vamwe vari kuroyiwa nehama. I think kubva ndichiita basa rekubetserana nevanhu panapa almost like 90% vanhu vari kurwiswa vari kuroyiwa vari kushandiswa nehama dzimwe dziri padhuze only 10% pamwe ndo zvekungoti matambudziko mumabasa kana munharaunda kana pachii but vazhinji vari kurwiswa zviri zvemumusha. Saka tiri kuvakoka kuti vauye vanouya kuzokuwanai papi pamunopindira chechi kana kuti imwe nyaya ndeyekuti vari kunze kwenyika munovabatsira sei uyewo vanoda kuita ma1-on-1 tine macelebrity vanenge vana slide isingade kuonekwa munotibatsira sei hatisi kuda kupinda muchechi imomo mune makamera nokuti zvinobva hameno zvazvinongoita munongotiziva vanhu vakadaro mungatibatsirawo here uye vanenge vachida kuti inini zvangu ndatambura kana zvokuti paTV handakana basa nazvo inini ndoda kupona vanokuwanai kupi kwamunopindira chechi pano pa745 muna Forbes Road muno Motor Falls ndo pamuzinda wedu patinowanikwa everyday tinowanikwa. Pane vana vanorohwa nezvinhu unonzwa wafonerwa munhu waMwari mwana wangu arwa nezvinhu asi kuda tinoti aiwa ngavauye. So tiri kuwanikwa everyday. So tozoya kuchechi ndemuno futi Motor Falls zvekare tine guest house zvekare yatinayo nekuti kune vamwe vari kubva kuna Mozambique vari kubva kuna Bulawayo haana kana hama kana yanayo anoda pekuvata. So tine guest house zvekare yatinayo iko kwaigara mai
vekukura mazamu aya guest house tichinamata navo kusvikira zvavo zvaita zvakanaka ubva simuka vachienda. So tiri kuwanikwa nguva nenguva zvokuti vanhu vakatifonera panhamba dzedu aiwa tinovagamushira, kana kuenda pafacebook page yedu yakanzi Pastor H Muchefa official, ndo patinenge tichiwanikwa ipapo, kana kufona pa 0772 526 189 0772 526 189. Ndine vanhu vari kunana South Africa, vari kunana Botswana, vari kunana UK, vandaichitaura ipapapa kuti taitonamata kuno kudeliverance ichiitika. Pane imwe yakazondishamisa yemukadzi anga ari kuSouth Africa, I think anga nenguva achirwara, ndichinamata naye kunoku, murume akanga akutya kurutsa kwaaita. Achiti munhu waMwari vanorarama here, isi chinamata nawo tiri kuno. So tinongotaura pafoni ipapo, tokunoita prayer newe pafoni. Distance is not a barrier. Mwari anokuitira zvakanaka, Mwari anokusunungura, Mwari anokudzikinura. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndiwo Pastor Muchefa vatakuunzirai pano paSly Media TV. Kekutanga message yatabata panapa haizi kunyanya yebhora, zvakauya zvikapfuura, kwasara mastatistics yekuti akatora golden boot ndiani, ane world cup ndiani, kunyange masupporters eSpain musina kuisirwa mari mumaaccounts kunzi makavasupporta, asi chasara amastatistics. Iwe muupenyu hwako unei chiri kukunetsa, tinoda kuti zvigozovewo mastatistics ekuti akomana inini pfuma yangu yakambenge yaparara, akomana zvinhu zvangu zvanga zvisingafambi. Hanzi izvo naPastor Muchefa, huya kuWaterfalls kana pafoni tinokuitira. Tinoziva kuti muriko vazhinji vari kuti tatenderera, chiregai kufona muchinibvunza kuti nai mukoma Sly kwatingaenda chaiko chaiko ndokupi. Tinotakuudzai kuti todzifambira ndivava mufundisi wenyu watakuisirai pachena kuti mushande navo. Namba ndidzo dziri pascreen. Zita nozovesa tafumanai simbi yebasa. Tinotenda zvikuru muri yeZimbabwe, Mwari akuitirai zvakanaka.